ani munhu wakomana zvaitika paya inhau yokuti handitofanira kunge chiziva pokumira nepokusamira handiti kuti kumanyisa zvinhu ndazvoitai asi ndakuona kari kutrenda kavhidhio kacho aizvitaura namai mai vachoti aibuda ndokuti veoposition vano zvekutaura handiti isu tikarova ivokura handiti tikarova vovokura asi tachirova kachi handiti ndabomazoona here nichirova hip hop sai yechi yo 9 lives of a kid like Tupac Shakur andiona hai ndachivaradza nchiti better days pachi Tupac Shakur asi vanhu havazvisisi nokuti vanenge vanongonosiwa ndikutoseka pano macomments mambo ivona retwitter aiubvira kwanawa kwai vadhara vakamboverengesowani spichi maaibudosvo ndozvoita mukutonga handiti vanhu vakasoona zvokutaura hausi kutonga handiti vasiyana nevoposition vakangonyarara vachiona zvokutaura tichingotonga sanakisa zvangu asi ikoku kuzbc kwatoenda vakomanani vatoenda matumaka vandonova zvii zvekuitika handiti very good munochatsoka chomanya handiti asi ndarovaka masaini handiti ndaona kuti ndikanditi chamanya totengesa zvaioita wese handiti pandati ndagonaka very good gona zvangu ndikutoverenga pano painawo umwe ndikondoitei handiti munhuwo handiti biskit rikava pasi unozunza unonga uchiinda handiti wafanira kurasvika ndaitotaura namaizoro chitaura nyaya yevekuzego handiti kuti aibuda kwavona iwe wadamwa panzvimbo handiti izvi ndezvekukereke zvokwamwari zvokwajehovha uda kuinda wakafika yembe dzikashama musva yako handiti nodzingwa zvoindomira navo kuti hai vanhu vose ndini da ndipresident avani obvunza patwitter zvangu kunge iye asingafemi komane sanakisa zvangu uyo akutotaura hake zvekefu cause rukomendo vamwe hauzvioni kwainoi kwai takakanganisa kunyora manhamba unotsvaka manhamba itikona kusika zvekusika vamwe azvangu vakomana zvitima zvosumuka zvose pane chafa hai hazvina kushata vafamba kavanhu padhuzeka haisi dete ka Thompson Junction yekunoti kufamba kudzoka rari kure mabvuku town ha vanongomiramira iyo nyaya yemaminiiyo hembe pfupi taitaura namaisoro katibudo paipa tikamboitaura taive titaona kuti nyika yakuda kushata anova zvonotaura zvino ndetini kana vanhu vachida kuinda kundoshama kune ichi kwamunosiendawo kumana koichi aibudo ndoreva chimuno ichi tipeitirai handiti muenda ikoko mundoshama asi vanhu vechikoro mfana pfika zvakatsiga zvakavhara mumiri handiti ndozita racho chiri asi takachivhara nekuda kwecovid hatidi umburu vane musoro bhangu vawana zvokutaura vari mhiri zvina zvedu painomwe kwai maenemies around the aibudo takabvisa takamanyisa ana tyson takavamanyisa izva kungodla lasanya vari mhiri vachingokukuma chichingotonga vachingokukuma chingotonga hai toona kuti haibudo yamazupu yamuri kutaura ndatoivonai izvapa regai titaure mamutaura navo here vakomana venu vekutransport haa vanhu vanenge vachingotaura handiti asi chiri kutrenda izva ndatoba muta wamanyisa mainfluence ndozvimanyira ndoga 5 million ndoga ndakadai romunoona unoi utungamiri kuti vanhu vawane chokutaura handiti kwete kuti nenge wakangonyarara wotaura kana vemhiri wakunda haibodo unokunda pachako wogadzira nyaya yako woga handiti toona ndosaka vakabigwa zita nadhaki wakazvona chikaba zita takisanava vomugwara zvisipo asi zvisheti zvangu mwe sva zvakaita kakupfumbira so zvokuti zvasiri bright zvokuti vanhu vaingoti ha iyembe yacho zvanakisa zvangu kwainouyo siya hakuchina hakuchina vanhu vakuta madiro amburi yaremaputi
iced tea. Iced tea. So munhu akadya ice rake. Manditi, hey, better days. So next song. Asai, igwende kuno we doton va vangwara nditi kuti ngwangwara. Sabaho. Atishibudi. Kwai nhuyu who is running water. Eish. Unsaka mvura ichitaura nyaya dzekovid dzokutonga. So next song. Na ndopona kuti kutonga. Kwa wana mbezi makume nzao pira kwa sinapotoko wa dara. So dai. Shukana kama.